zviri sei sei ndadzoka zvakare another second story time yangu yekuti ndakazokwanisa sei kunge ndichiacquire kamudziyo kangu. I decided to do this story time because ndakamboti turu pamusoro pekuti ndakabengena zobatwa nemapurisa musi uya uya. So I was like, you know what, let me just share with people kuti ndakaita sei, ndakashambira sei kuti ndinge ndine kamudziyo kangu as our elder sei kuti no pane mudziyo kana kuti tinokutenda kuti watiita sei, watiwanira chimunhu chinotiitira kana kuchipatira kana tichinge tarwara. Ndo zvinotaurwa nevanhu vakuru kazhinji kachoni. Let me put a disclaimer as well kuti pandikutaura it's not kuti ndoda kuti a bad mouth kana kuti ndoda kuti zvakashata kusoro pe the person who actually helped me know or ndoda kuti discourage people from using my agents kuti ange achita sei achitenga mudziyo wake. That's not the main purpose of this video. I feel like if I want to actually help someone out there, or maybe if this person akandibatsira akanga achida kuzoshandawo nevanhu kumberi, munhu anenge achishanda nemunhu achiziva kuti no, this kind of a person anobatsira like this and this, so I will not sugarcoat zvimwe zvizhinji zvachoni zvakaitika behind the scenes. So this all happened. Obviously, 2020, I had my targets. Kuti, I want to do this, I want to do that. Although, like I said before my old video, kuti, but those things were not in my plan. But then I thank God. And December, I actually bought my car almost 25 December. Obviously, because I'm going, no, you should buy a car or what. But I don't want to change my mind. Why should I buy a car? Town, you could just say, so I don't really need a car. And also the other issue, that's not chichi tambi. So I was like, why should I buy a car right now? Maybe this was when I'm not 2021. But then obviously my brothers were like, no, you should buy a car, Sha. Why you also don't take a motor? And also maybe people were close to me, like kamudziyo kakudiwawo. But inini in a heart yangu inini zvangu tacho kwati panguva iyoyo I used to dismiss that idea kuti maybe later, maybe later. And the other reason why pamwe ndakazorovera moyo kudombo kuti no, let me just buy the car, it was because baba vangu akambotaura statement kune avo vakambondifollowa last year when I was doing my story times, kuti my father once said good no, next time iwe kana wakuuya kuno kumusha ka, you shouldn't come ne bus uchiti turuturuturuturu, wakufanha kunge uchiita sei nekamota. Although hangu sanda kukwasaya soita sei kunge ndiri ndichifambira ndega, but ndo statement ravakataura. So like, you know what, but baba vangu ane point, let me just buy a car. So that's what happened. So on the 25th of December I actually gifted myself neka motor aka. So ndisati ndabata kuti ndakazoguma ndava nayo, definitely that was not my first choice. Ndakazoguma nayo was my fifth choice. Ndaifarira X-Trail, but then X-Trail ndoya inini, that was ndekosi ndiri munhu muhombe. So ndaida like kana ndaiti inini kana ndakusenge ndakuta mota ndodawo mota shi ihombe. So pane inge friend of mine aivaone imwe mota yake inge yahombe, saka ndaingoifarira. So ndaisingazivoti inonzi chii pakuzobata zuva zitara riya aptono ndatorikangangwangu, but ndakazoguma ndaona chii inonzi X-Trail. But ndaibatsirwa nemafriends angu ezioni vamwewo pangu vandiri close nawo vanotondifollowa papapa ndochi vandaita research. Saka I started doing this research angu ndiri kudhara ndichimbofunga, but like I said before, kuti nyaya yekuti idea of having a car was not like my core thing, ndandamboidismissa. Then ndobva ndaita sei, ndobva ndati, you know what, I should buy an X-Trail. Definitely vanhu vazhinji vanoshandisa B-Forward kutasa mota. Inini I didn't know much about B-Forward, but ndakatozotanga kutoiziva nekuda kwemy friends vari close kwandiri. So sometimes we do around 3 hours tichi, it's unfortunate handizokwanisi futi zvakare kutaura mastavo. So maybe we'd spend 2 hours tichitsvaga tese nichitsiona kuti inomboshanda sei B-Forward yachoni kusvika ndakuzivawo. And I remember kuti pane imwe futi friend yangu kana kuti vamwe vandiri close nawo vakatotenga two cars mazuva iwayo vakatoisa, because I didn't trust kuti this process inoitwa kuti unotenga mota ku B-Forward zvozofamba sei kusvika kupi kuZimbabwe. Then ndobva chi ndatoona maybe I'll buy by B-Forward. Ndikamboti okay, maybe ndokwanisa kushandisa mapepa angu ekuti returning res what what, maybe vanogona kuzobvunza kuti why didn't you use that one. I actually wanted to use iyo returning res yangu, but
so many things actually happened. So kuti ndakazvitadza kunyatsa kurishandisa because ndakazenge ndakushandisa pane zvimwe. So either not to say anasukwasa kuona time yekuti ndizokwasa kubatanza mari on time ne period yandati nayo kuti ndirishandise. That's what happened. So ndoba ndaita sei ndoba ndatogara zvangu pepeta tobvisa kuti returning race yangu kuti wangu asina motor ku Thailand, maybe we should have bought a car uri ku Thailand, vamwe vanogona kuzvifunza izvezvi zvakare, then wouya nayo uri returning race. Frankly speaking, I couldn't buy a car in Thailand. Cars in Thailand are extremely expensive. So ina hangu ndasika kwa siku tasei kuavoda kutenga mota ku Thailand. Ndo choko adipa mbiripa Jehovah. Maybe chuni chani nga toti chandaka afoda kutenga ku Thailand. Ranga riri baskoro. Ndo ndaka kwa siku kutenga baskoro. And there was no way out. Randaizo tunduru zanane baskoro. Ndo risa bandeki ndo anati ndiri retaining list. Ndawaya ni baskoro rango. I couldn't do that. Ndaka hangu wali siya ho. Saka ndo chuni chani kwa siku afoda. Vamo osha wano kwa nisa kwa afoda. Mantenga mududu. You can have my motorbike. I know Tangiro Pakuti my 5,000 but that's like $150, my 10,000, my $300, my motorbike. But my scooter actually, then in Ningia Mario, in Ningia Kutu, I can have my $1,000 in Nanguko department. The good driver to do, and the guy knew that's not going. And also, I remember Babang was always against the idea, which I don't know why, but I know that I didn't go over to do what you boss up and up on Bambo Nini, both don't go to and do in the agenda, but maybe in the each car was a carry. So, it I said the address out why I didn't manage to buy a car when I was in Thailand, and also I didn't manage to use my RR at that time. Ndatsoka kunoku ndakadzoka before ndatenga moto so ndakazoitenga ndati omuzimu and chakazoita kuti manje ndichiitenga zvangu pa Christmas pane I feel like ndozvimwe zvakandikanganisa futi because pane rumors yekambozonzi hey mota dze before 2010 by 1 January dzofana kunge sikachapindi munyika. So many people they actually worked with that rumors yekange ya circulator. So I was actually skeptical because kuti kana mota dzachemanje dziri before 2010 dzikataura after 2010 ndinozoi afforded kana ndizoi afford. So ndakabva pakutaura nyaya apa munongoziva ma brothers anga ma friends what. So one of the friends your brother yangu ndiye angane relative inoita zvechi zvekuita izvezvo kuti ndofunga zvekubatsira ma process what as an agent. Let me just say an agent because handizodi kuti asitari siriro kana kuti basa risiriro. So now tadita connect kwa chichimepe and then vanozoti munhu wepadhuze vanhu vekuziva. So kana nyangwe kadawo ndikudipira kana kuti asei hazvindinetsi ndizoti ivavo kama wacho ndi avandiva. And we're talking about kuti vanhu chaivo chaivo veropa not kuti wawo kuti hometown kuti nekuti munoyera dhuve saka muri vatete vangu kana kuti muri munhu wangu. No, hausiwo kama wandikuti ane zvahu. Alright, ndaita ka background check angu pepe ndikuti research ndikufunza kuti saka ndiani but ndazvibata ndati okay cool ndadi pepe. Then I think more than 5 meetings ne munhu uyu before ndaita made up my mind kuti ndakuchitenga chi the car. Then vapatwa mafixi obviously aingonyere kupa ne munhu wese kuti before 2010 mota dzisingachapindi by muswa 1 January. Then the other thing manje I know, and any I remember I can't even say that motor. That's the first thing. Moda motor I can just say. Disadvantage indicated ndiye kuti inini wo mota dzacho ndangandisinga tonzizima zita ina ndikura nhema mazita ndangandisinga mazivi mamwe ndakatozoziva ndakatozomaziva nekuda kwekuti mabrothers angu especially Notion zvaakazoita Notion anotenga data nefoni yake ndobva tagara tese pasi I think we did that for like 2 days ndobva tatanga kuti alright iyasira chipepa chakunzi ndiwo mota dzari kutaura idzi dzekuti dzakadzakati kosa ebva anotasa mhino zvavanotasa I don't know what she wants to do. So what then happened is because in that singer's motor, and any yacho and either I think in a man who owns Jute, Janga singer so quan. Kuitenga ndai kwasa kuitenga asi kuzonzi juti ndasinga zokwanisi ndo issue yakaitika apa. So takadaita like 2 nights dzedu tichisei tichivata kuma 3 AM tichiresearcha ichika tichiona yakati aitichiti yakanyata doko yakanyata sei chidero chiskipa kusvika tati ndasvika pakuzoti ndosarwa ne 3 dzandakasarwa nadzo but number 1 first choice yangu was
Nissan X-Ray. I don't know kana sina kutoti Toyota X-Ray because ndinonzi confuse. So Nissan X-Ray was my first choice. Then later on shaka kuti Nissan X-Ray. Yeah, that's not basana zvo guys kuti i old model kana chi ini chanengoda yenge ingori Nissan X-Ray because ngeka kwidza ndo zvandaida. Then imwe ndakamboti nana boti pane imwe inonzi Pajero ndakamboti ndaingoda something chakakwidza mudinga. Zvo gando zvandaitsvaka. Then brother yangu washu wadeta wewe dovad no munokwanisa kutora Nissan X-Ray yenyu yamuda but there is a new version yacho ilipo ndova ndaiona new version yeah, I actually liked it but manje ndakasingakuta chokwadi pamberi pamwe tisingadi kuri vanhema ndanga tisingai afford ndova that already ngati ibvise because I cannot afford to buy this one but ndo yandaidawo ndova ndaenda pa option ye ndakatozoiona because brother yangu notion any type ya anodo yona Benz yona chichi but ma type ya Benz yaindadza pane mudzimwe so dziri common kana uchitanga kufamba kana ndakutaura kuti ine iri silver but pamberi apa bacho na mino zvapanenge pakaita kunge pakapinda mukati kudai saka inini personally yange isiri test yangu chida inangu andizoidi yakadero haisi test yangu saka idzo ndizvo ndo type yaidawo dzakaita se shape idzodzo then pane inonzanzi Mark X ndasikatoi zvindo patakatanga kuti izira ipapo but pandakaiona ndakaiona but ndakafunga feel out aise futi test yangu then vanaona Allion but engeri old one but then later on ndana manjizita wa research ndega vanaona Allion new vision yacho ni but I fall in love na chi ni Allion new vision yeah but ndasinga I afford ora well, ndasinga I afford but that, you know what ini zvisi zvandikuda andisikosa kuzvi afford so what should I do now inini zvondoita itaka ndakuchiita sei ndakwenda hangu kune kune kapane kimwe kakatakanwa so bandi zoti inonzi chi ndinoti no aso ndatori vane mhenda kutovhirikika master choni iwa yaya I Honda Fit ata ndauta sei ndakutora hangu iri Honda Fit yacho nichi kozi dzana dadzese chi zvaramba vatazomufonera munhu uya uya after tatambota pa 5 meetings a day munhu vazouya vati machuza ipi ndova namutama tasawana chi ta down grinaro down our research tikaguma tane motor 3 its saka vatamba motor 3 years here iye vatango ta research yake achitsvaga tsvaga mene kuti vanotsvaga tsvaga sei kokoko and vadero manje oh my god before tatanga kuti atsvaga tsvaga pepe kusika tazochuza yandina izvizvi vamwe vanogona kufunza kuti why didn't you go ku Messina Wega unotenga Wega kuchi ku Messina I could have done that kuti nini ndoita sendienda ku Messina taida kutoenda ne brother yangu I think around 22 December taifana kuenda kupi ku Messina ndinotsvaga ndega ndodzoka ndozvandaida kuita but time iyoyo ndopakazenge pakunzi papo badi pazara uye pakabatanga kuti nzima cases ari kukwira zvakare ende vanhu kushaika pa board kana zvino manje zvinozoita here and ndafunga kuti brother yangu pamwe anogona kunga asiri comfortable kuti a travel nema conditions akadero inini wachoni like I said ndachiri muna December and ndachikakufamba as well ndopa ndakazoita option yekuti asi yekushandisa this person wandakazoshandisa but initially I was supposed to go to Messina by myself but hazvina kuzofamba nenjira yakaita se iyoyo ndozvakaitika ndobva ndaita sei ndobva agent yauya atora mota dziyezi atora yarobva aenda bva atoti ai yakanaka iyi yakanaka ndobva atoti because chandoziva ndechekuti every time this agent paita samota yanotaura yaunongo uchida aibva tokudzwa kuti ine fuel yekuti maparts achoni anogona kunetsa kukwana fuel inodya chakati izvo zvake ndozvitenda kuti pane zvimwe ndaimbotodawo inonzi Subaru akatimbokatombudzwa maissues yeSubaru zvakare kati waraitika ndichinje kusvika ndazoguma ndaita sei ndafarira master because inini yangu inonzi master Ferisa ndati I think ndafarira master Ferisa bandoda yakaita meruni shiredish actually ndo color yemota dzandinotongoda personally kumota dzisindokadza just in future either that kana imwe inoita kunge chako grey pamota handizozoti makalazi yo andedzwa achinzi chimi but ndo dzandinoda ndobvaenda kanaita 2 days achitsvaga tsvaga kuti ndofunga kuti inoenderana nemari yandanamudza kosi ndoona kuvhunza budget ndonamudza budget yacho ochikutarisira kuti mota dzinoenda according to budget yaunayo obva tokudza an estimate kuti maybe juti unogona kuita so sikaonobva wabatawo mari ipadi iri pamusoro pamwe pamwe pachi pajuti.
Ah, po pepe. E ainda zoka mbato ti mota chi nda kwasa kuwana chi this one Master Felisa. But pakudero manje vandaona chi dzatika kwasa kuwanirwa yainguva light blue. Anditi, I was like, no, inini andisikuda light blue, ndikudai kaita chikamirushipa. Saka pavaifonera nevanhu vacho vachitsvaga tsvaga ndofunga kuvanhu vacho ndive ikoko kuvanoningirira vacho ndano takabva kutengesa takadai. And manje vamwe vacho vaitaura maprize anga ari pamusoro wei haya than chi imwe yachoni yeblue yandandawanirwa, but I didn't like the color. Ndaida yakaita ka reddish, like I said, yoyo mino inonzi maroon red yakamixana kudaro ndo yandaida. Ndobva chim ndazongoti, you know what, I'll just take the blue one. Ndikatofunza kuti zvoita here kuichinjisa watwati. Sa inini I didn't even know kuti haungochinji futi kala kungoti watotora kudai watoti anhasi handisi kuda chi kala yeblue ndochinja ndoita nhasi yewhite, mangwana ndochinja ndoita yeblack, mangwana ndochinja ndoita yered to suit my taste. I didn't know. Pandikatozoudzwa nani nevaindibatsira dai vanga vakanditendera kuti nditaure mastaro ndaikwanisa, but handikwanisi right now. So vaindigaidha through as well pandaizombobvunzwa ndichimborasika vakati no, haungochinji kungoti ndakutongochinja, because iyo kana ikaa iri yeblue inofanira kumbotoitwa zvekumboriswa zvozodi. Then kana wauda kuzochinja maybe unofanira kuta sei ndifunga kuti ndipane pa kuzonzi ufanira kuenda kutifunga kundo apply if I'm more mistaken, ndingada kureva nhema ipapo, but I'm sure pakataura zvekuti unofanira kuenda kupane to involve wafunga mapurisa here kuti ungozochinja kala haungochinji wana manje. Ndo zvandakadzidzawo something like that. Handichatauri details because ndingazorevera vanhu nhema futi kuti ndakanzi unoita so. Saka ndati okay cool. Pakunobhadhara mota, what I know for sure, ndisingadi kurevera this agent nhema, haabati mari yako. That's that one idiot kuda kumubiga kana kuti kumuchenura kana kuti shi aiwa chandoza nechekuti mimi kana makanzi company yacho yakati instead of kuti pamwe ndiche ku before dikoko ndakazenge ndangoshansa this agent, then ebva ndichagira makambani achoni. So inini I just went to pay to the company yangaita sei yaitengesa mota I this takaenda tega ndobva kuti my brothers vakaenda, actually not inini, my brothers ndo vakaenda, like I said, December wese ndasingakwanise kufamba ndaingova pamba, so my brothers ndo vakaenda vakandobhadhara. Iye aingovapo achita sei achingoti okay fine, kana marisitsi acho aita obvaita sei opuwa marisitsi otangaita nayo, ini ndosorawo neyangu, then pamwe aingozofotokopa ozoita process yacho yaidiwa. Then after that andichazi angu kuti madays mangani akaita sei akazinga kuti avachiforana kuti mota yapakati. Chakazenyawo ndibhowa guys, ndisingadi kureva nhema ndechekuti, let's say for example, and I'm not gonna give you the actual figure, example, let's say mota yanzi kana kuti $2,000. Inini I always thought kuti kana mota iri $2,000, this means kuti juti rofana kuya riri way less than the actual price yechi yemota iyi. So juti rangu rakabharawa rakapfuurira chi the actual price yemota ne $300. Guys, I was heartbroken. Ndakaro was because ndaiti ndikatasa chipepa chacho chandaitarisaka ndaiona mamwe acho nezveshuwa mumajuti acho maestimates aipfuurira the actual price yemota, mamwewo aibva adzika lese kana watenga kana kuti fiti yako kana kuti Honda wati watinozandizoti Honda fiti kana kuti fiti zvakaibva zvinosiyana ipapo waigona kuti 1.5 then wobhadhara juti rako kana 1.1 kana 1.2. So I was also expecting to do the same, but it was unfortunate. My issue was totally different. Yangu rakauya rakaita sei rakatikwira, no ndariva nhema, it was not 300, it was about 200 something ndo yakauya yakatokwira kupfuura yandai expecta inini. Saka juti rangu rakapfuura the actual price yechi yemota. Ndakarwadziwa zvimwe zvokuti ndakatadza kana kudya for 2 days, ndikati how come juti rakupfuura kupfuura yechi price yemota. Ende juti rikana nditaura kuti handisi kuti agent ndiye akachaja zvemusoro make, because chandosa nechekuti unozonoribhadhara kupi kana usina kuenda kufunga kubhodha, unozonobhadhara kuakaunti ndofunga uko kunikirikini ngoza imembe takaenda kubhenki tikanobhadhara direct kuakaunti yechi idzodzo dzachoni dzezimura kana ndisingareshi futi ipapo. Ndo zvakaitika, isi tozongodi tozongotora kuti tabhadhara juti mari sisa chitongotora picture tatamuratidza pepe, then votanga kuprosesa ndofunga kuti mota ichibva kwayanga iri ichisvika pabhodha here.
after that apana nambora amwandika kuti hanchaidi ndaita sei gaigareko because juti nogokwira sei kufunda kamota ah ndakarwadzwa guys that day hanimbofinda kanga mwanda akarwadzwa kusvika pekupedzisira because ndakati why then ndakangurirega kuchitika chibuta chacho now ikozvino chakutondikostira ah ndakabatikana musiwo ndakamba batikana sikadi kura nhema then ichi ndobva ndaita sei takatombonetsana ndisingatomboti sugar coating takatombonetsana nemunhu wacho endikati ndinogozokwira sei ndakatombomubvumburudza agent iyo ndakamubvumburudza nana ndikura nhema ndakatombomubvumburudza ndadero pepe ndobva ndazongonzi nemabrothers nanguinowa gone kukara mwazozodii kwete sei chingoitorai saka like I said kuti kune like wid guidao alari close neni zvakare ndobva tinochingoitora zvisina basa ndozvatoitika right now chingoita sei chitongorovera moyo kudombo utongopesa zvawakatanga so I was now regretting kuti why did I buy the car I was supposed not to buy this thing now because ndakutondikostira ndakutobuda off budget rangu ratodarika zvandanga nditoda saka ndichazvifambisa sei muona manje ndozvakandirikwadza I think saka after that pakazonge pakunzi akuchinotorwa because ina ndisini ndakaenda I could have gone there nebrother yangu zvakare but oro iye agent aikwanisa kuenda chi nebrother yangu ndopakambo izvi zvangu hamiro sei ndopaka pakuzodzokera 140 kusouth africa paipaye pressure yawandisa what saka ininiwo like I said kuti ndaindichiri kutya kufamba ndibhose ndasinganyatsohusa kuti chii chinonyatsoitikawo nebhodhi yangu saka ndanigorikumba brother yangu bva ndati aske iyewo unokwanisa kuindana neuyu here brother yangu munhu unoita sei unoendawo kubasa kakewo saka zvakabva zvaita ka coincidence kana kuti ka clash sorry kekuti panguva yacho munhu akazozoguma akungoenda ega so ndozvakazoitika instead of kuenda nechi nebrother yangu vakwanisa kuenda vari vaviri because iye aida kuti what aiti because aive kubva from the word go aingoti ndandibati mari dzevanhu saka iwe unoita sei unopa brother yako ndiodi obata mari yacho woenda unoita zvese isodzoka neuyu apa manje apa pandopangu pakandirwadza kusvika pekupedzisira but at this point ndakati I don't want to say anything because ndikazotaura chaguma tachinja namashoko anu chaguma ndamudza zvinogwadza because ndakasenenda kunzi padafiwo inini disadvantage yakaitika apapa ndeyekuti agent anogona kunga anga atori right zvese zvaita but the fact yekuti ndakanga ndaudzwa kuti $100 kana kuti something like iexample inini nekuti handisani ndambodrivha mota handisani ndambozva kuti fiwo inomwa sei ndongozva kungogara mubhazi kana mota memunhu ndotoinda ndotosvika panzvimbo ndodzaka ndovata kana ndogara pandendi pachoni kana ndoatenda event zvokuti vanhu vanenge vachitira petrol fiwo dzavo dzaita handina kumbobvira ndazviziva zvofamba sei saka izvozvo panenge vachinzi full tank ndasingazvihwise kuti uri kuti chii saka unondiudza kuti pangatoda kana kuti $50 yekuisa kana kuti fiwo kana kuti $40 yekuzadza tengi hazvinondimekera sense maona manje so ndozvo zvimwe izvozvo izvozvo zvokuti ndakazenge ndakuzwa kuti fiwo mari yakati and then manje pakabva senge because iwe kushandisa agent ka saka panga kutanga manje kuchindudzwa kuti panodiwa transport yekuti aende kuboda panodiwa kana kuti inonzi chikozitera panodiwa toti transport kozoita like hotel akarara papo kana 2 days hotel ukuwo unongochiudzwa kuti kana hanzi iyo inochengeta mota storage ya ndakubatakwa ndandizivi storage yacho nyekaita sei ikagarisa futi unongochakwa kubhadhara paday I'm like what food unongova kubhadhara futi pafood ipapo iyekera kaiya lawanji yake zvozvo kuti ndasingazviexpecte wona kuti pamwe ndichadi pachabuda zvakaita seizvozvo and netumwe tumwe tuka twakangotarwa twaibhadhirwa kubhodha ikoko kwachoni saka mari iyi ka aimbofinda kaikangamwa totaura nezvimwe zvacho zvakutaurwa zvese watiwati netumwewo timamisereniya so you guys you know vanoita zvemota kubhodha kuzvofamba sei ndofunga saka inini ka zvakangu I think mari iyi payakazosvika ka ndakatiti sokuti ndichibate nekuti ndakati indaitofungwa kuti kana yatopera zvese zvejuti neuyu zvatopera hapana zvimwe chii zvauchaita but pazenge pakubuda manje tinodiwa pabhodha pachoni zvese izvo zvekuzonzi matemporary plates zvekuzonzi chichichichi guys ndakava ndapera mongo ndikati
ndisina mbuto ibvira ndaitenga zvangu mote achoni urudai ndakangozomirira muna 2020 wayo ani wachoni ndakaita sei ndakazongoinda maybe chero pakati pegore. Right, fast forward yaenda kunotorwa yadi yauya pepe. So guys, let me just tell you the truth. This is what happened, guys. I think kana vanhu vaya vakadzoka nemota dzedzi vane mbudzi driver around ndofunga kuti donut dziri right yakapa pasa inini kufunga kwangu. I don't know kuti ndizvo here, but I think one was the driver on. I remember this day. Brother yangu pane paenda ku think aenda kubasa makusesene around 8 AM. Ndobva aona the agent aine mota yangu achito hit drive. So inini manje zvakaze itika ndotakabva tazviziva makusesene kuti chi agent uyu akadi akasvika. Adele pepe ndobva toti anchasvika pepe ndita sei ndosvika pokumaimbi kuma 3:30 something like that. Bo i asku zoti tazoti by 8 AM manga tun pane brother yangu achitofamba kudai oso ndobva taditi vatamusiya 3 PM akauyiwo zveshuwa auyiwo zveshuwa pepe vatitanga asika mabrothers angu akatanga kumubvunza kuti asika makatosvika rini masvika rini kana kuti makasvika rini zvikanda svika nhasi kana masvika nhasi masvika nguva zvikanda svika manje manje zvizvi zvasandatorera ndakatoneta zvisingamboiti ndikubva kutosvika. So this is how it works. Zuno was like a zodiac. In the Bangwan Bangbo test out in Fambasi and the Banded Dog Gats from Mubagas and this was good. Ipa Papa so Fambasi. But the humble Fung, it didn't Ifung what Zango. Forgive me, but Ifung what Zango say, your nuns were 1:08 AM. Then also to Vakushika and 3 PM was no way Papa. So I'm going to say, Sarah, now does it mean good punish hangers no visa Katum, Tini Manjanch Fungas. Doesn't mean to punish Angashno Visam Katum. But then, fortunate enough for Ango, at number data issue, ne uyu pane vanhu vakatozombo itarisa tasa zvese zvanga zvakangokwana. But it was just that thing, you would statement, you would tako na wawone kwa makuseni uchito famba na but then uvo watuzo tuwashika na 3 PM, something like that. Uchangu uvo ushika, yetu wambutu wani kwa chitendera na ayo, kuma shops. Saka zvangu ndi confused ipapo ndangoti ameno patangu musiya kadero then chimwe chandinyatso neshuwa chacho chaiche kuti zvinhu azvo zvese singadi kura nhema zvese zvanga zvakakwana even mapepers acho zvese zvanga zvakakwana and what else yeah it the last final thing chekuti pa yakasvika obviously I knew kuti is blue but then kune door irika raita kunge like rakasiyana nemamwe nemota yese kuti kunge rakiraya yakatsva zvezvi. So I was like ha iye zvake fortunately anga atotiudzo kuti no pane padipa pane door rakatsva nezuva akatotaura atosvika but because iye akatoiona ndofuka pakati times kuti ndo fault iripo kuti pane chi hatingati fault but is something chekuti if you buy zvinhu zvakaderoka wobvaona pakatsva nezuva kuderoka is not something chaungakwanisa kufara nacho uchiona. So I didn't like kuona something like that and ndikura nhema. Saka that excitement ndandisina and was so why is it this kukanya kutaka kucheneruka kukata kunge kakusacheneruka chii chekeitika apa ndotobva sonzi ari zuva saka hapana basa watwati then ikati okay fine cool. First week rese rapera mutengo apa handina kana mbofira that thing because apa pangu pairwadza kuti achokwadi kuti ini ndabuda mari yese iyi kai andidi kurevera nhema this agent. This agent haana ake kuti chandingatoti akada kuta utsotsine ndingatoti ndingada kumunyepera but ndingotaura kutiti mari zvavo dzandakazoona pacho kuti yakazouya yakaita kunge dhoo rimwe rakasiyana nemamwe nemota yese rinoita kunge pakatsva kunge chii hazvina kundisa zvakangonaka. Saka for like a week or 2 weeks and I felt like kuti handitori nakana mota panditori because ndandakangovenga that door. Saka pese makuseni pandaienda ndairiona so but ndaibva ndatswa hasha. And then the other thing chekuti chakazonyanya kundibhowa chekuti pane mandakatirwa mapicture ndikwa makomba tatongoenda hedu kunoita sei kunotsvaga muriwo. Saka mandakatirwa mapicture pa ndo pakazonyanya kureflect ndotosadza panamba dza picture rachoni ndo zvakazonyanya kundibhowa because zvakabva zvanyatsa kubuda it was really visible kuti aiwa apa pakasiyana nepamwe apa. Saka I think ndo zvinhu zvandoti zvakanyanya kundibhowa sese saizvozvo and also
ndopa ningatonyanya kuti zvoni in terms of using an agent zvangu pasina kuti zvese izvi inini zvinhu zvangu zvese zvakasvika zvakakwana everything zvanga zviri convenient but the fact yekuti you used an agent iwa una kuenda ku South Africa kwachoni kunotenga so maybe that was the disadvantage kuti ndakazenge ndaguma ndane chi ndane mota ine dhora kadi rakatsva nezuva that one chete ndo yakanyanya ndirwadza pamberi pa Jehovah sikadi kunyepa it's not good to swear but ndo chokwadi izvocho chochi chakaitika panguva yachoni right now I'm getting comfortable hangu ne that dora choni rorero and you know is I don't know some weird stuff you know boitika kuti that same dora manje dzimwe listen nari chi ari kana kuti manhero ka the entire guy inove yachinja kuya kuya kuningu changu kasiyane kumwe kunobva kwaita kunge kwafanana so I don't know maybe it's the design but I don't know if there's a design like that saka yeah I think that's basically it about the way I bought my car and it's a small car it's not like a big car and like I said this was my fifth choice yakazongoyo and but I always wish to have my dream car maybe kumberuko for the meantime ndotongodzana nezviripo there's literally nothing I can do nedororo rakaita kunge rakatsva hapana zvandingazviita but I don't know maybe next time when I want to buy my next car pangu ndinogona kuenda ndega ku South Africa ndinonyatsoona kuti ii yakatsva padhoo kana kuti yakaita seo ndega but then ndisingadi kunyepa at this agent ayo akanetsuta basakira kanaka zvinhu zvese zvikasvika on time zvese only the fact yekuti do iri rakazongosvika rakango tangirira ngari chinzi ndofunga ndopayange kamera yairwa nezuva kusvika yadi yataka kuchinjeka kukakara ndikatombota research yekufunza kuti saka ndikosa kuspray here kuti chi ifanane ite even nechi ne bango pese but now I'm giving up nangoda amene ikokoko but yeah that's basically it about how I acquired my small car yandombochansa hangu izvizvi my plan yekuti maybe in future ndichakwanisa kuzofambawo neye ndinonyatsoda cheche because guys andikudai nhema kana handizozive kuti munozvinzwisa kuti kana place pane chinhu chongo chinyatsoda nemwes then wozoona chisiriso zvazvinenge zvazviri chese chezvo unotombobhoikana but then as time goes on unongoti wow we were due zvitoripo pachoni because unosvikepi uchichivinga and pamwewo masavings ako ndokuhanga akaenda so yeah ndozviripo guys there's a day I think ndikambotofunga kuti ndakamboona na JP vachi advertise these are the company yainzi vanoita nyatso polisha mota dzenyu dzigobuda dzakanatsonaka dzakapenya penya dzigoitwa kuti nice ndikati can I just go company iyoyo ndombonoita kuti ndorifanana nemamwe madhog guys andongeva ndiroroka ndiboisa guys saya ndo zvakaitika hazvo izvizvo saka ndo the only disadvantage ndekana kuti uyu yekushanda zvakoona agent because iwo haungamutuka uchamutuka sei iye atosvika haukuna but ndisingazviziva kuti nyange ndikada kuenda ikoko kunogarisa like vana uyu vacho vachinyatsoiswa zvinhu zvavo zvichibuda zvapolishika zvopenya kuvaima sezvitaitai I might not afford kuti ndinge ndasei ndichinogadzirwa ikoko saka ndotongodhila nezviripo and yeah so oh my god ndatokanganwa futi the other issue yekuti I actually learned a lesson as much as I didn't like this car and I didn't like the part that was actually kind of like bent or whatever sunbeam inini mota yangu yakarovera yakaverwa nemunhu ndototi kana kuti vanova license so like this guy come I don't have to really blame him because inini it was my fault ndini ndakaita sei ndakaenda kunomufunza mbaka kuti ari kupi because I knew kuti anogona driver so most of the time ndaitokumbira kuti sei kundokumbira kubudiswa mugedhi lese kana kuda kutsvaira kana kuda something tobudisirwa mugedhi then ndakudzosa pepe ndobva ndakumbira ndokumbira kuti kudzoserwa mugedhi I did that like 2 times I think ndobva yakabva yarorwa pakona pandikukuridza yapa yakabva yarorwa so glass ikabva yaita kunge rakabuda kudai I don't know why zvisina nyanya ndirwadza hangu maybe it's because ndini ndanga ndaenda kunomukumbira kuti ndokumbirawo kubudisirwa nekupinzirwa mukati megedhi zvakare so I think
azina logic kuti unoenda kumba kwa mutongo kuti hey mwana wanyarwira mota yangu ngagatse saka I just ignored the pakarovera pachipani kangoti I know what maybe kumberi uko kana ndakuda kuzoita zvanda kuita pamwewo ndopanjustice say panjustice saka for the meantime yotongofamba yakadaro hapana zvandingatozviita inofamba yakadaro then both and to see it right now I think ndakabva nangumbogumirwa saka ndakangoisiyo yakadaro saka yeah I think yakarovera ine 1 month old ndopa yakangobva yaverwa yakabva yabhovoka zvekudero saka yeah ndikutofunga kuti ndezvipi zvimwe futi and but izvozvo zvakaitikepo zvakabva ndipa shungu yekuti ndidzidzire kupinda mugate nekubuda mugate saka from that day ndakandatanga kugonoda say I think let me just say from the following day actually ndakandatanga kudzidzira kupinda mukati megate nekubuda because of that incident but tisingadi kurova nhema I got no issues nemufesi yeye handina kana dakare kuti ndingatomutsamwira kuti akarovera mota yangu zvokutodai ndobva ndatoti kana ndikamuona murod achamumhurosi kana akan do that because ndini ndakaita sei ndakamuvinga kumba kwavo ndichoti ndokumbirawo kuti ata sei andibatsire so I think those are some of the things zvinosanganikwa nako zvanazvo zvandanga ndisingafungiri so from that day as well ndakandangodzidza kuti ayo maybe in future kana chim muna kanditi anoda kuenda kana kuti kwakati kwakati ndinofamba ndiripo so that kana ndikazoti kana kuti imocha ikabondera I know kuti yabondera inaningi kana kuti inobatwa sei kuti from that day I don't know kuti in future zvichafamba sei but then for the meantime ndo zvandakango decide kuti aiwa ndo zvandaita sei ndo zvandichaita pane mota yangu ndo pairi kana iwo ndisipo aiwa hakuna kwainoenda so that was my decision so ndichakubata zvakare pachikamu chinoteera and also guys like I always say kuti how I did my stuff is totally different from how Peter would do his stuff maybe vamwewo they don't believe in using my agents kuti say kutengawo motikari dzavo vachidzukira vachipadoo they don't believe in that maybe what some believe kuti vanokwanisa kutofly kuenda kunze kwenyika unotenga ikoko it's not like kuti ndino stintine mani ndakasvita izvozvo but then it was because of my health condition panguva iyi that's the reason why ndakazo opta to use an agent but then initially I was not supposed to use an agent so yeah and I wish you all the best kuni ava vese vari kutarisira kunge vaicha sei vachitengawo mudziyo yavo hapanawo munhu anikaitira jealous akatenga chinhu chake either baskoro kana kuti mudhudhudhu kana kuti chiyero chawatenga zvinhu zvokuti it's an achievement so that's what I can say and well in my eyes I feel like maybe it's an achievement because waitawo something so I feel like maybe in December ndopa ndakambozodecidewo kuita something a little bit selfish kwandiri and that's the reason why pamenezoti ndakaita go broke like for 3 to 4 months as well because zvimwe zvacho ndaizonyanya kuita sei vamwana tikuhadhira so yeah and hopefully in 2021 ndinenge ndakuenjoyawo mafruits angu ndinenge ndakuenjoyawo ndakunatsombotsvagoti pamake products tichimbonaisa-naisawo pamwe ndakunatsochena-chenawo you never know so that's my wish in 2021 and also maybe the other wish yangu obviously ndeyekudevelop my parents kuti kumusha kwavo kunge kwakanaka but I don't know if that wish is gonna be fulfilled awo also because I kind of decided that okay most of the people they were like oh can I also my pictures mashare tikumbira kubvunza what what so I'm thinking kuti brother yangu sezvo iri into zvemaconstruction iri into zvebuilding what what nemadesigning ndichamake sure kuti maybe pazhinji pacho paanenge achitata maprojects ndikona kuti ndichimutora kuti mavideo as well nendichita a blog about that so that maybe if the people who are interested in whatever he's doing they can contact him as well vachitwa chim vachitwa zvavanoda nane my brother like Churugu I didn't show you the actual pictures a current situation iripo right now pachirugu I would do a video yeChirugu ichocho ndichiita sendichikuradza because inini personally I haven't seen Churugu chakadero so ndoda kuradza the design yake yakaita mapictures andakauradza yaya ndichakuradzai I don't know if I'll be able to share the plan I can draw with you because it's like I'm just giving munu plan for free so maybe changu kuradza kuti apa then maybe the final
Negrikini yacho ni aninga azoita kuti chichabuda sei. So I'll do a blog about that. Ndoita sei ndokuratidzai as well. So for all those wanoda kuramba wachasei wachita get in touch with me, wada kubasa wano brother yangu, whatever, zvamuda kuitirwa ikokoko, please, please don't hesitate to get in touch with me. Tinotaura kuseri. That's what I can say. For the meantime, see ya.